Big up Mad Minox. Hey, big up, big up, hey, big up everyone. What I say? Hey, 2018 Mad Minox serious thing. Real dancehall, some this what you bring. Vanotoziya kuti kune mamwe making tinomanya hatyo futi kana ka J-string. Yeah, alright them. Tofamba takawanda ndokuti majipa script. Well alright, isu todi. Bvunza Mad Minox. Bvunza Mad Minox. Vati hatipinde but zvedu ndezvaMwari. Gara wavatipa fantani shamwari. Hatimbofa tapfugamirawo hari. Kunyangwe tikanzi hatina mari. Changa chiriko but chachedu. Because chipo chacho ndechedu. This time vanouya kwedu. Nekuti vambofa vatiwana ikoko. 2018 Mad Minox serious thing. Real dancehall, some this what you bring. Vanotoziya kuti kune mamwe making tinomanya hatyo futi kana ka J-string. Saka unonzi aniwo? Ah, ndo same dida. Same dida. Unonyatsoimba chaizvo? Ah, ndonyatsoimba chaizvo chaizvo. Kuenda pastage vanhu vachitonakirwa newe? Ah, vachitonakirwa chaizvo chaizvo. Unogara? Ndogara kuWaterfalls. Ndogara kuMbare. Yeah. Waterfalls kuMbare? Mari aya ndaimbogara kuMbare, ndagara kuWaterfalls. Wagara kuMbare ko? Pana Jamela, pana Jamela. Papi pacho? Nambani? Pana Jamela. Pana Tari. Oh, mfana waTari. Right. Same dida. Wakutoimba cha imboimba record usikatause mazita evanhu record yako iwe. Imboimba record yako yawakarekodha. Taura kuti zita iri rinonzi chii record obva waimba. Zita rerecord. Eh. Zita rerecord rinonzi Bebe unongochinja chinja fanika rwaiva. Bebe unongochinja chinja fanika rwaiva unambosiyana nabhevha njamba majaivhi. Dai uri type yedrink dai uri revive. Ana ana ana. Ana ana ana. Saka bebe unongochinja chinja fanika rwaiva unambosiyana nabhevha njamba majaivhi. Dai uri type yedrink dai uri revive. Ana ana ana. Ana ana ana. Kakaipa. Wakatanga kuimba rini? Ah, ndakatanga kuimba 2015. 2015 waimbira ndaimba ndasina futi ndairambidzwa ndaimbonziita zvechikoro. Ndakapedza. Wapedza chikoro rini? Ndakapedza last year. Last year gore ripi? 2016. Ndo last year manje. Aiwa, 2016. Urachamba. Urachamba. Last year 2017 ya. Last year 2017. Vatobatwa nembanje. Aiwa. Imbanje yakadzinoita kuti utaure zvekunyemba kudai. Original name rako rozi. Kuti same dida. Chairo chairo. Original name rangu Chi? Same man. Same Mandu. Yeah. Oh. Saka wauya uzorekodha. Same dida ndiro kunyengisa. All right. Ndakazobata bata radio inowanikwa. Une manhamba mangani? Ah, manhamba ndinawo anobonyanya 7 chete. Unawo ipapa? Eh, ndinawo 7 acho. Uchadipa? Eh, All right. Haya. Chienda Same dida ndikangu. chimonorekodha tonozwa kuti unozofamba sei. Alright. Andika abo. Alright.